here 2017 Hanzi next year yakabva yatobuda nepaherald zvikanzi next year January vanhu vachapinda chikoro mahara. Chakazopindwa kupi? But alright, kana kune vamwe vanhu vakatambudzika kuti iyo chinichi chivepo, then vobva varaswa kutonga kutorwa vamwe zvavo kunzani ivadyai vachiswa pahuchu vachiswa, ndopaona kutanga kuona politics dzacho kuti alright, politics idzi ndedzekungoti ikambani. Kuona dai inenge yakambani zvayo manje. Ikambani yevanhu. Ungapinde mukambani momunhu omudza zvokuita. Hatina simba isi, kungotauro zvedana nyoka yemabhunu because isi vamwe hatizogona kunyarara. Takaona pane chinenge chakaipa chiri kuita se chiri kuitwa. Unoziva vanhu maZimbabweans havambonetsa. Vanongoda kuti mari itenge. Voendawo kubasa vanoshanda vohora, vodzoka kumba, votenga chikafu, vokwanisa kuwana mari yekubhadharirawo vana vavo school fees. Votengerawo vana amai kumusha, vozivawo chinhu chinonzi tii nemukaka. Andimoona Masquera say Mure Zimbabwe, welcome to our channel Zoom Confessions and Deep Secrets. Kana kariki kutanga kukuya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana chungwa garaka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi Mure Zimbabwe tagwigira inyaya yalika ni WhatsApp group my members is Zanu-PF, my members Zanu-PF, one of them MaYouth abuda achichema achitaura achiti Hapana Kumira Mushe asikufara nemamiro akaita nyika chinzi vakashandiswa kukampeina asi hapana chavari kuwana. Means only a few people ndo vari kudya vakafanana na Whitney Uchivayo ndo vari kudya andisi tiri paground tichikampeina tichimhanyisa tichipfeka ma-t-shirt tichiunganidza vanhu anzi asi hapana chatiri kuwana. Kachema achiti vanhu mapurisa ari kusunga vanhu siri pamutemo. Akachema zvakare achitaura achiti government yezibato reZanu-PF rakanyepera vanhu during the campaign. Macampaigns hanzi rakataura iro richiti zvikoro muna January gore rino zvinenge zvava for free, chinzi asi hapana chikoro chiri kupinda vanhu mahara. Hanzi so the government yakanyebera vanhu chinzi vakavhota vachivhotera Zanu-PF asi zvakapromiswa hapana chati chafufilwa. Achema murume uyu nemamiriro akaita nyika. Tisingade kuwesta time ini tinoda kuti munzwe audio yake muwamatidza zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. This message yabuda one of magroups Zanu-PF yepaWhatsApp muyouth weZanu-PF anga achitaura. Inzwai audio muwamatidza zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Ndo zvamaisungirwa izvozvo. Naiwe ginya. Iwe ginya. Ndo zvamaisungirwa nana comrade Gomwe kuenda kunorara muchisungirwa lokasi. Kuzvibvunza so vamwe vanoti ndaiwa ndiri mhandu ndavamudi chokwadi amuchide. Uende unobvunza chef Gomwe kuti ndo zvamaigarira kujeri muchisungirwa chinhu cholokasiti kuti vanhu vatambudzike here zvavari kuita izvo. Kuti vanhu vabatidze magenerator mutaundi umu. Kushaikwe magetsi. Kuti ana Whitney Uchivayo vapiwa ma20 million. Ndezvamaisungirwa izvo. Kuti mapurisa agara ari mutaundi zvavari kuita izvozvi. Vachingosunga vanhu zvisina kana nestyle, vachingorongana kuti 3-4 kana vaona kumba kusina sipo vongorongana vari 3-4-5 vakutoita choko mhomwe akupinda muzvimaspaza muzvashop kutorera vanhu mari. Ndo second republic yataichemera here. Akomanaka iyi ndo audio yangu yanhasi yekugumisidza. Varume gadzirai nyika iyi. Gadzirai nyika iyi varume. Kamuri kuenda nenyika iyi akusiriko. Shwa here 2017 Hanzi next year yakabva yatobuda nepaherald zvikanzi next year January vanhu vachapinda chikoro mahara. Chakazopindwa kupi? But alright, kana kune vamwe vanhu vakatambudzika kuti iyo chinichi chivepo, then vobva varaswa kutonga kutorwa vamwe zvavo kunzani ivadyai vachiswa pahuchu vachiswa, ndopaona kutanga kuona politics dzacho kuti alright, politics idzi ndedzekungoti ikambani. Kuona dai inenge yakambani zvayo manje. Ikambani yevanhu. Ungapinde mukambani momunhu omudza zvokuita. Hatina simba isi, kungotauro zvedana nyoka yemabhunu because isi vamwe hatizogona kunyarara. Takaona pane chinenge chakaipa chiri kuita se chiri kuitwa. Unoziva vanhu maZimbabweans havambonetsa. Vanongoda kuti mari itenge. Voendawo kubasa vanoshanda vohora, vodzoka kumba, votenga chikafu, vokwanisa kuwana mari yekubhadharirawo vana vavo school fees.
votengerawo ana amai kumusha vozivawo chinhu chinonzi tii nemukaka handimaonaka vowatengera furawa vodi ezvino kana furawa yacho havachakwanisa kuitenga dzimwe nguva kana kumusha kwacho hakuchaendeka mari yacho inobva kupi mari yacho unozivaira kuti zvakaoma kuti munhu waskerako chiri mbinyuka uri kumaricho kuri kuindastry wadzoka kana kuti wabva waskera uchiita zvanga uchiita wadzoka kumba obva wanobatidza stove sadza panga rakuda kuti ritutumu rada kutanga kunokwata kudai so magetsi ayabva aenda apo inguva i7 kuro odzoka zvaona 2 usiku pakutanga kumhanyisana nekunotsvaga gasi iwe gasi racho apa rashuta rakwira futi amumanaka president ikapindirai sandizvo zvinhu zviri kuitika sandizvo vanhu ndinoziva kuti vazhinji pano vari kutoti anopenga here uyu tikurarama zvakanaka iwe kana uchirarama zvakanaka ka ziva kuti kune vamwe vanhu vari kutambudzika pange nyaya yechikoro ikai panga patadza unoziva kana uchiziva kuti ka usati waane plan usaudze vanhu kana kupromisa vanhu zvinhu zvisipo unopromisa vanhu kuti next year kuchadzidzwa chikoro chemahara unofunga kuti next year iye haisviki takati kaiwa zvapo inoi 2017 vati kuchapindwa chikoro mahara mirirai 2018 pamwe zvinhu zvichagadzirisika since gore rapera ndinovhemba kapa vataura 2018 ngwambo 2019 ngwambo 2021 ngwambo 2022 ngwambo 2023 ngwambo ezvinotapinda 2024 hakuna munhu akadzidza mahara musadaro ndofunga mangozvinzwira mega muri eZimbabwe achema muyouth uyu achema achiti president maitiro ari kuitwa nyika sandizvo muri eZimbabwe akataura achiti aiwa asi mutengesi asi ari kutaura zviri kuitika hanzi paaona pachipoteka anotaura tisingazivi kuti munoionawo sei nyaya yaburitswa nemurume uyu hanzi takanyeperwa nezvikoro zvichapindwa mahara kubva mugore 2017 ekuti muna 2024 hapana chati chaitika zvanzi hapana need president apromise zvinhu zvasingakwanisi kufulfilla tisingazivi kuti munoionawo sei nyaya iyi yabuditswa ne-one of mamembers Zanu-PF ndofunga pana another audio yatakambokusenderai aripo mavideos edai pane the other Zanu-PF member aibuda zvakare chema achitaura iye achiti zvikaramba zvakadai 2028 panenge pasina kumira mushe muri eZimbabwe tikaziva kuti munoiona sei hanzi magetsi ari kunetsa hanzi gasi racho zvinhu zvakwira hanzi mapurisa akutorera vanhu mari ndofunga zimra yabuda zvakare ichitaura ichiti yakwidza matax zvakonzera kuti vazhinji vanenge vachichema vachiti Zimbabwe hamuchashandike muri eZimbabwe tisingazivi kuti munoiona sei nyaya iyi tiuzewo zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.